nhau iri kunetsa panguva iyo yandiri zvakare yekuti Buddy Mathias to the Mathiasist vakabudisa chimbo chavo chinonzi Nhoroondo wega nandasimudzwa naMwari chava Nhoroondo. Chimbo ichi chinonakidza asi kuranema asi dambudziko rauya nderekuti vamwe vanhu vanga vachitaura kuti Buddy Mathias nekuda kwei vakatora chimbo chanhingi nekuda kwakatora chimbo chanhingi. Ndakati aiwa chiregai ndiite sit down and do a research yekuti who is this person ari kunzi wakatorwa song. Ndokuinda kuna vanhu vatatu veve varakwa chirwanzi akatora chimbo chanhingi ndokubva ndabvunzawo vamwe vanhu kuti can you say kuti Buddy Mathias Mhere vakatora chimbo chemunhu kana kuti kwete. Zvikanzi nevamwewo hatingati vakatora song yemunhu nekuti chorus inonzi Nhoroondo ye iriko inongoshandiswa nemunhu wese povhu. Saka zvikanzi nevamwe zvakare zvakangofanana nekuti Jesu number 1 iyo ukasi kuklema kuti ndeyangu chorus nekuti inongoimbwa nedirect vanhu iti up to you kuti uchaita sei uchaimba nezhira ipi. Ndosaka ndisi kuti Buddy Mathias Mhere vakanzi vakatora song yemunhu. Ndobva ndati aiwa chirege ndichinda tiresi back tione kuti vamwe vakaimba vacho ndivanani vakaimba. Ndobva ndaenda 2 years ago vanonzi Ray Mukweza vakaimbawo Nhoroondo. Zvakushata ndobva ndaenda zvakare pane mumwe anonzi life changing music 1 year ago wakaimbawo zvakare Nhoroondo akaitawo 42k yake. Uyu wakutanga akaita 11k dzake. Wechi3 akavani Flex Teto uyuyu akaimba 9 months ago akaita 40k maviewers. Ndobva ndachirega ndase totarirawo Buddy Mathias kuti kuna kuti Buddy Mathias wopa vakaimba chimbo ichi vave papiwo panhau dzemaviewers kana ndzidzo pango dzikukumbirirwa navanhu kuti ndakatora ningipota ningichakatora chimbo chanhingi. Ndobva ndatasa kuti 1 day ago Buddy Mathias Mhere vane 33k viewers Nhoroondo yavo iyo asi hadikurani vakagona chimbo chavo chacha vakatamba vakadzana vese vanhu ava vakaimba vese tabatanza vari 4 vakaimba Nhoroondo. Zvinhu zvakanaka zvavakaita asi muzuva ranhasi hana kuvinga mwana ndaya kuvinga Buddy Mathias Mhere nemacomments akaiswa kupi kucomment section nedhine zhinji vanhu uyezve kubva kuYouTube kuenda kupi Facebook sitiriti kuti tione kuti vanhu vaiti chii nepamusoro peNhoroondo. Zvikanzi nevanhu manje kucomment section it's all going to be history. God is surely at work in us. Vamwe vakati ari kuti ichava nhoo isama likes ndokubva waona ma likes. Zvikanzi it shall be history when the Lord Jesus Christ exalts us well done minister. Zvikanzi nevamwe zvakare kana tasimudzana Ishe kubva muguruva ichava Nhoroondo zvokwadi nekuti vanhu vakanga vari muvaka wakachena vakapfeka all white vamwe vakapfeka mabhimbo vamwe vakapfeka yellow. Indani akapfeka yellow to represent Buddy mukoma Mathias Mhere. Tinongozvitenda tozvikudza tichisupporta nemabhimbo lishasa vangu vakarova vari ikoko kwangu vari ikoko nekuti vanga vari pazizanda ndaremba indikati this house I think ndakamboiona ndobva dhedhe vanhu vadanzira kuti inenge house of Buddy mukoma Gindi zvakangonaka kana vachitenderana kuti vange vachienda kunoitira mavhidhiyo avo epapo. Zvikanzi nevamwe Buddy Mathias is a hard worker vakarongeka mukoma God bless. Vanhu vakadanza kuti kucomment section zvakanaka tozvitenda zvisingambodi. Zvikanzi nevamwe videos support on you have set standards kugospel music. Gone are the days when you just had to go to a garden for video shoots. This is great. Vana vangadira kupi kuma comment section. Zvikanzi indeed ichava Nhoroondo 1 day is 1 day. I will testify only God's time is the best. Zvikanzi zvakare nevamwe like Mathias never lets down when he opens his mouth to sing he delivers. Kubva pandakanzwa album nechi takaiona favor ndo pandakati aiwaka iri number 1 ndini number 1 favorite kuti zvina kushata. Zvikanzi iwe the mamu muchiona tichisimudzwa muguruva zororai murugare minister Mhere continue with the powerful gospel. Ngada zvina kushata. Ndobva vamwe manje vamwati the uncanny resemblance to life nechavavasi song by the same title track is rather unfortunate. Pamwe ndiniwo but the beat and the message are very similar unless kana ichingori a popular chorus. Vamwe zvikanzi I think because no one can claim ownership of the chorus part. Chanambota zvekuti vamwe vanhu vachinja kuti yakafanana ningi zvikanzi kwete hakuna chorus
chorus inongotendwa kuimbwa na kana pongwe na nhunzi na munhu wese unotendwa kana ini pacha zvangu ndikangofunga kuenda kustudio ndinogona kutongoimba hey chala Nhoroondo ndiriko hakuna unondibvunza nekuti haina muridzi hakuna unota ona chinhu ichocho hazvina kushata ndobva mwati zvoni zvikare thought I heard this song kumachintachi tungoti amen nokuda kwevanhu tasa izvozvo zvikanzi zvakare if people knew that God changes stories they were not going to despise us. I think that song that Joseph was singing when he became governor hazvina kushata techingodza tichise tichinda zvikanzi zvakare nevamwe shoko raunoimba rinotobata ndatozviona ndaita inonzi giraffe anoending nekuona zviri mberi big up Bhuti Mathias Mhere vamwe ndokuti takutoona rwepiri kuti saka kuda kuti iri kutonakidza rudhende rwanhu kudaro tasingatozi kuti yatosvika palevel iyoyo zvikanzi nevamwe zvakare isusu bedwe panoitwa chinhu chose panowanikwa vamwe vanoshora vamwe vanokusa vamwe vakati isusu hatisi kuifira hedu song yacho asi mavisuals are spot on hazvina kushata tongoti ndo maonero ake munhu uyu vamwe vakati zvakare you didn't just do this song believe you me many people relate or will relate to the song God bless you vanhava zvikanzi one great thing about our God is he will do it when he will says it he is not supposed to do it zvina kushata ini chirungu ndiye datapwere vamwe ndokuti zvakare my all time best artist well done brother zvakanaka zvakare izvozvo ndobva ndambotasa mamwe mavisuals ekuti before vanga vasati vane chavanacho neafter zvakangonaka vamwe vakati you are the best vamwe vakati who is waiting with me apo zvina kumboipa tozvitenda zvingati vamwe ndokudanza kuti look like Bhuti Ginibisi zvandachambotara zvezviya kuti vanhu vanga vachingoti kumba kwani tobva ipo ndikati chirega ndinewo kufacebook timbonoona kuti vekufacebook vari kubatawo vachiti chii kumacomments avo ndatanga inini kwandanyanya kuinda ndakubaenda kwaBhuti Mathias kuti ndikaenda kwaBhuti Mathias obvious ndinozinyasa kuona mamwe macomments andada kuona kuti vanhu vari kuti chii pamusoro pechimbo ichi ndokubva ndaenda kupage kwaBhuti JahPrazah ndokubva ndaona vakaposta vakati zvakare eti Bhuti Mathias Mhere ane Nhoroondo yabuda nhasi ndokubva vaisa chikaclip katikitiki vanhu kucomment section vakadanzira kuti fell in love instantly kuti bhidhiri musong vana ndikati takasingazivi zvikanzi nevamwe zvakare pawaiti apo adya basa Mhere well done may God bless you Bhuti Mathias Mhere kuti zvakangonaka vamwe ndokudanzira kuti this song makes me cry each time I listen to it. It's a painful song for me because the first time I heard it was at my brother's funeral. That's so sad and ndikuranema ndokubva vamwe wadanza the original song was sang by Life Changing in a Chavanala ndikati atizone kuda kuenda kutesa nestare munhu ye ini panaenda kunotasa stare munhu ende tona kadi akatosheyawo the same song yani yaBhuti Mathias Mhere kurakutika uno munhu anakana kumboita godo unochisezvo ichinzi iyo the chorus yekuti chava Nhoroondo no one owns it zvanambotaura pepe zvikanzi nevamwe zvakare musabe song masong evana amana kumbirai zvikanzi nevamwe haina munhu song iyi zvakakafanana nekuimba kuti Jesu number 1 zvanambotaura pepe ndozvazvakudza navanhu zvikanzi taura hako zvikanzi aiwazve haina munhu song lo akatanga ndiye muridzi noti zvaakusasa iweyo kuti tasingazvizivi kwese vamwe vanga vachingoti dziri kubva mumavhesi kana kuti vamwe vakambotanza kuti dzakubva kuzetisi ndikati hazvina kushata zvikanzi nevamwe zvakare ichava Nhoroondo chokwadi let me dance zvangu and thank God vamwe vakati I have always loved this song me I am so in love with it well done Mathias zvikanzi namwe aita cover here yesong yechikomana chiya chiflex tato handisi kuzvinzwa zvikanzi nevamwe zvakare yes yane makore ichiimbwa zvikanzi it's a cover song vamwe vakati haina muridzi inoimbwa kwakawanda in different versions kubva kare zvikanzi it's just a public domain anyone can do the song no one owns it so no it's not a cover vamwe vakati awane royalties it's a public domain song by ZCC vanhu vangataura mumacomment section about ichi iwa makora sikata ikatise tibva tazvimeshana pato kuti pane maspeculation akasiyana-siyana aringoti akungotagwa pamusoro pechimbo ichi saka no one owns isazvikuti vanhu vazhinji kuti no one owns ikora sekuti nyangwe isu vanapongwe togona kutongorekodhawo mustudio kana tada tongoshinyira tiripo pachi-ice cream lollipop zvikanzi nevamwe why is it mufana uya anonzi tiflex akaimba song iyi asi hamuna kumushambadzawo there is nothing different from his song mufanzi
waenda kunofunza ndofunga vanhu apani zotonga chifunda budi JahPrazah kuti wewe musina kushambadza munhu zvikanzi namwe hati muzive hana mbiri but ndabvako anogona chaizvo vamwe vakadanzira kuti kwakusiyana kwema levels uku vamwe ndokuti zvakare munhu neshamwari dzake ko kana asingamuzivewo vamwe ndakanzizva ndambozvifungawo izvo zvokuti but after listening to the Mathias the difference yacho izi zvazvevanhu vakuru hazvina kushata vamwe ndokuti saka song mukuti chika zvikanzi no it's separation of boys from men vamwe ndokuti zvakare song haina muridzi inotoimbwa kana pamariro vamwe vakati kana asingadi anenge asingade zvake haamanikidzwe singing hangu zvikanzi zvakare navamwe kana Jesu aiva nemafavorite that's why aienda kumba kwaRazaro manje munhu wenyama angadiwo tizive kuti nekuda kwei saka ndinoona sokuti ndozvimwe zvezvinhu zvakachitonyanya kutaurwa nevanhu zvikanzi agudhu ngoma ipere kunaka chero Nhoroondo ndikangoipawo ini nanavhanjuka inongonaka zvikanzi nevamwe zvakare imba yani yabudi jinibisi ende yapinda busy nemaartist on the other not loving the song zvikanzi nevamwe zvakare ava vekupesera kanzi padeni pagini gore rinoka patanzwa bhata wo zvazvinhu amazing so zvinofadza izvi saka regani ngodanzirawo kuti ndozvezvimwe zvinhu zvakatikonzera kana kuti kaconfusion kumastreets eFacebook uyezve nekuYouTube kwacho nokuti vamwe vana vaiti itsongo yaisiya nhengi songo indianhengi saka ndikati aiwa chega tingoti timbozvibata kuti chititisiya kuti aiwa rudhene ruzhinji rwakuti anzi chorus yakabva kare ndofunga kuti nanantini ngochamhembe chingoimbwa saka no one owns it vanhu ndasingachidero akona kuzodaundirovera pamuchinjikwa muchiti ndinakati song yabhuti Mathias Mhere haisi yemunhu vanhu ndovanga vachitaura macomment section takandangotaurawo zvavanga vachitaura saka inininga chiragani kuti ndozvese zvandanazvo muzuva nhasi ndichingoti all the best kuna bhuti Mathias Mhere uyezve kuti pamwe song yavo ichasvika ma100k maviewers kana kuti million zvakare ndichakubatira zvakare pachikamu chinoteerera.